Wamushin uchitemewa nemusoro kana flu mushonga wechikosoro utenga hanzi imhosva kufamba wakavhura bhodhoro wowetera kuseri kwechitoro aiwa hanzi imhosva zvinhu zvese zvakusungisa sungisa zvinhu zvese zvakusungisa sungisa zvinhu zvese zvakusungisa zvakusungisa kana watiza kurisa kurisa zvinhu zvese zvakusungisa Wamushin tistagatiriko confused kakana mataka ndibata sandone kunyarara andira kupata titi gonziba wandikata tumapure kako kawakabata ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa ndakabatwa sechimudhaiva kana musoja apfurwa akasefamba ndakabatwa sebhurukwa riri kudonha kana opu risiri kuona ndofamba ndakabatwa kunge bhara kana mabhuku emawachitawara ndofamba ndakabatwa kunge mudonjo kana mubhanditi ane ng'ondo ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa kunge mwana ari kuendeswa kucreshi kana bhaibheri nemunhu ari kuenda famba ndakabatwa kunge gejo pakurima kana lanchibhoksi yemunhu anorima ndakabatwa sefoni yakunoiswa pachaja yadzima kana tochi murima ndofamba ndakabatwa sedhirezi remuchati sechigero nabhabha rikuisa heka ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa sechimudhaiva kana musoja apfurwa akasevhaivha ndakabatwa sebhurukwa riri kudonha kana opu risiri kuona ndofamba ndakabatwa kunge bhara kana mabhuku emawachitawara ndofamba ndakabatwa kunge mudonjo kana mubhanditi ane ng'ondo ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa zvinoitwa huro netai zvinoitwa nyama nevanhu pavhai ndakabatwa kunge mogo yandiri kuputa kunge puleti nemunhu asina famba ndakabatwa kunge dhishi remaoko saplatinum prince atakwamboko ndofamba ndakabatwa kunge imbwa inovhundutsa kana muromo wemunhu adaurutsa ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa ndofamba ndakabatwa nezvinodhaka ndofamba ndakabatwa saka ndofamba ndakabatwa zvinonaka ndofamba ndakabatwa